tinongonakidza pano. Pane nhau yemaJudha nemaSamaria. Toda kumuzivisa kuti muSamaria ndeupe apa, muJudha ndeupe apa. Evangelist Trymore Muparinga, mamuka sei? Tinofara muri sei kwa tinacho. Aiwa tiri nani isu. muSamaria nemuJudha ndeupe pakati peda. Ini ndini muSamaria. Ndamukwaniswa nenyasha. Friday morning party brought to you by Proton. We just thought we should bring you here as the month is coming to an end. Chimbotita toda kumbochatsonzwisisa ndikaimbotsanga neichichi mozojoinera totongokondinya kubva ipapo patazvitangira zvichipera muchikondinya ipapo. Pakati pemaJudha ukaziva life yako kuti ndiri dofo riri pakambani yakawanda shasha unofangopinda straight muchitotanga. Ndikakuudza kuti olevo ndakaita tiri mati pfuma iyi ndichiparidza kudai kune magraduate ari kuombera ndiri muSamaria pakati pemaJudha. So you see on this angle now, I'm a street preacher. So ndiri kuempower vanhu, ndiri kumotivate vanhu. No matter level yauri, nyasha dzaMwari dzikakuloketa, unongoenda ipapa. Shoko raMwari kuti anosimudza marombe kubva muguruva. Kureva kuti munhu wese ukangova rombe chete watone mukana wokusumuka. Why? Nokuti Mwari ndo kwaanospecialize nako ikoko. Saka nyasha dziriko, grace dziriko, munhu wese une kwaunosvika, une kwaunoenda. Kutaura kwavanhu haisi nyaya, but the mind of God matters most. So you see kuti when I stand ministering, I'm always talking about grace because ndo zvandiriwo inini. I grew up kumaini unonzi kujumbo uko environment yezvigure nekudini but angokwana muPower FM. Tinongova nyasha. Sandatokwanawo ndatoya nditori muSamaria pakati pemaJudha naye. So ndinofara chaizvo ndinotenda Mwari. Chikamu chandauya nacho ndechongoti when I minister ndinoisa a bit of comedy. Why? Because street preaching yangu ndakazitanga pana first payana kapfupi and the like. So I just prayed kuti Mwari ndipe evangeli nogamuchirika. Vanhu vanoita kuchema nematambudziko. They want something to enjoy and celebrate and also learn. So ndakaitora se edutainment. Educate people, I entertain people. Vangeli rive simple. Shoko raMwari rinoti joki raJesu rakareruka. Ukamona zvakurema zviri kushingirira zvoda kutura kubvunza bishop kuti hapana zvenyu zvamawedzera. Because original vangeli rakareruka. Things are smooth and easy. Takatofirwa kudhara naJesu hapana chekufira. Akarohwa hapana chekuroverwa. Chiripo chete ndechongova nejoy nekufara nekugamuchira. Life yotoflow. Just like that ngoma tinacho. So ibi mkoma pamune makuita zvenyizvi tirongokupai mukana right now for the next 20 minutes. Muchingojoinidzira muchiti inspire, motivate us on a Friday like this. Zvese continuously. I want to be a part of the audience and enjoy. I don't want to be talking to you. Ndongonakirwa ndichidzidza. Where do you talk? All right. Regarding bodzidza on a text ya Mark 4 verse 8. Painotaura the parable of the sower. Mbeu yakanaka pakaenda paivhu rakanaka yakakura, but my youths they were in different categories. 30%, 60, 100. That picture now, iyoyo vanhu vazhinji havana kuiunderstand. That's why tine kunetsana nekutukana nekunyombana mumachechi. Why? Because kana munhu wauya kuna Mwari, chatakafanana marights sevana vaMwari, but chatakasiyana magifts. So mukukura nekudzidza in the body of Christ, machechi ari kunetsana, machechi ari kutukana, ari kunyombana, but Mwari wakandiwanika ini ndokwana kwese. About 2 weeks ago ndaiparidza kumapostori ndisina boots. Ndakakokwa kumapostori John maso echishanu kanoparidza ndisina boots. Why? Bo ndakazounderstanda kuti boots hadzina nyaya. You can go. Munhu anogona matari pauchi asina makumbo. Sa issue boots haisi nyaya. So ndakauya nevhangeri rekuti rinogona kuakomodeteka. Why? Bo ndakagamuchira kuti vamwe vese takatongofanana. Revelation inouya at a certain stage yekuti mumwe asati aiwana but mumwe aiwana. Saka vanokasika kuwana vanotaura zviri negative against others. But vatinonokei vanenge vakuti ava zvisiri zvaasi Mwari. So the confusion iripo pa the body of Christ. Ndoine ichida kugadziriswa the confusion iripo. Saka vhangeri andinaro roda kuti ndiblend kuti tuve ne relationship tese tigone kuwirirana. There is power in unity, but the body of Christ is divided. Nekuda kwokuti vamwe vanhu zvava kuti zivei chakanakira mu issue yekunamata Mwari. Munhu asingazive is not an outcast. Anotonida kuziviswa. Saka challenge yatinaona ndeyekuti mumwe akaziva anotaura bad or negative kune vasingazive. But urikuona here kuti paparable iyoyi vane 100% good seed pa good soil, 60% good seed pa good soil, 30% good seed pa good soil. Chasiyana ndechekungoti mumwe atendeuka nhasi achiri mudiki asati akura,
but mumwe ati kurei instead yekudzidzisa asati akura vakutofamba nevhangeri rekuti avazive vakarasika avazive mwari anoziva ari meant kudzidzisa asingazive ngave hambo kugona kudzidza nekuaccepta kuti kune vamwe vanoziva kundidarika. So munhu akava nefull of I know in the things of the kingdom ndopari kuita disaster mukingdom nokuti angoona sekunge anoziva kudarika vamwe vhangeri rapo ende rako mazuva ano nderekuhwina masouls nderekuhwina mamembers than souls. Ndikada kuhwina mamembers I will speak negative against any church, but ndikada kuhwina masouls I just preach Christ crucified and resurrection. So the challenge iripo iro vhangeri hariko manje rako nderekuti uyo aziva akarasika asi munhu wamwari. Munhu wese is subject to error. Munhu ane akasagona kuziva kuti kana munhu ari munhu subject to error ende munhu afanirwa kuva a room to learn from others. Saka vamwe havadi kudzidza, vamwe havadi kudzidza kubva kune vamwe. So mumwe anobva ati aiwa vamwe vagone kuparidza, they are so much into jokes. Chandakaona ini ndikanzwisisa ndechekuti Mwari unoda kushanda nevanhu vakasiyana-siyana nokuti vanhu vakasiyana-siyana pakuziva nepakunzwisisa. Isu vamwe tikada kuti tiparidze zviri dhipa zviri mubhaibheri chaizvo mumwe atinde ukapona anongobva achingoti shasha inogona atsatsana wakapenga but tikadownloada kusvika palevel kuti unozwa kuti kutotaura zvekumareni kwedu saka mufesa aitodaiso ini ndamufundiswa kuti unogona kusangana neni maybe ndichitamba gofu ndotamba gofu saka ndakanoti mutoita zvegorofa musirias nemaprayers nekudii vanonoka kunamata kwakaoma sere but kunamata nyaya yekuti takatofirwa kudhara iripo ndeyekutongoija mablessings nefavor iripo but challenge iripo ndeyengoti vanhu vane a wrong picture pamusoro pekunamata Mwari. Pane zvimwe zvavanofungidzira kuti haugone kuita because uri mukristu. One day mwana akano ndakapfeka short ndikakangoka itikeke makadiko mufundisi mukadzi aifamba nemunhu wake kanza kuna mafundisi akadaro muchatitira zvimwe arikubhaisa pastor akamfesaka but inyaya yekuti vanhu vanoda pastor anogara akasunga tai vanoda pastor anogara achingoti akadi munhu anopinda musociety nekuita zvinhu zvezve. So people vakacomplicata kunamata zvokuti ukatonzi unonamata unofunga kuti kutobhaisa because vane manamatiro avanoda, vane maitiro avanoda kuti uzviite. But muzvinhu zvaMwari zvakaiswa pachena zvokuti ukatarisa bhaibheri muna profeta akaroora chifeve. Hosea akatopiwa, Mwari akatoedita drama, Mwari anoita madrama. Even preaching yaJesu, Jesu preaching yake isiri deep, aita maparables. Aitaura nyaya dzokuti ndononofesa hana kudanwa. Aitaura zvekumunda. There was a sower, akakanda mbeu. Apa muri muservice. Iconference vanhu vakaungana kuda kupona, vataura zvekumunda. Vataura fesa kuri agriculture, tiri pa service. Inyaya yekuti arikuda kudownloada to the level yekuti munhu unogona kuunderstanda nekunzwa. So the challenge yatinayo ndeyekuti connection yedu kuna Mwari. I'll give you an example. Unoona here kuti chirori chinotakura fuel chinogona kutonzi chapaka parodha uchapera fuel dzitenga riri inhau yekuti harina system yekutora kubva kumain tank ine katengi kari paside. Saka munhu akasava neconnection naMwari ane katengi kadiki so ndianobhaisa kuti chanenge anono is full of I know all of the holies achingojaja nekudini but nyaya yekuti mune zvizhinji muna Mwari. Nyaya kunamata Mwari yakafanana nemapofu akabatiswa nzou, rimwe rakabata the trunk, rimwe rakabata nzeve, rimwe rakabata gumbo. Zvakatsanangura inzou yakaita semunhu aitaura paabata. Mwari akakura, munhu anogona kubata a certain area otofamba achiti ndiye Mwari, zvese zvaasi Mwari. Yet tese tiri paMwari mumwe chete but tine revelation chizaruko chandawana maringe neengo yangu. Somebody ari called kuminister nyaya dzemafamilies, mumwe ari called kuminister dzemamarriages, mumwe ari called kuminister maissue finances. Vachiona kuti unzwa munhu achiti zvese izvi hazvina maturo topinda kudenga, tikangofa chete watopinda denga, zvese ndezvepanyama. But you understand kuti hazvina kuipa kuuya panyika usina chinhu uye kudzoka usina chinhu, chakaipa kurarama usina chinhu. So vhangeri riko rekuti vanhu vave nezvinhu. Deuteronomy 8:18, I'm Jehovah God who give you power to make wealth. Munhu wese anoda zvinhu, Mwari unotoziva. Saka scripture iri kwekuti tangai matsvaga umambo hwake, zvinhu zvogotera hausi mweya waitaurwa zvinhu, things, resources. Ukaona chinhu wani chasara chiri kushanda pabenzi, benzi rese rinopenga rinenge rakatakura zvimasaga nemapepa. Saka zvaidinetsa kuti anozviremedzerei. Unozoona kuti mupfungwa 1 yasara inoshanda pabenzi ndekuti kana uri panyika tetu ndwapo. Ndiko kuti magadget resources so. Ndasangudiwa ngonzwa ani tuntwata. There was a time ndakana mwemata so. Oya kubucha roda kutenga zvanzi mukwasha ndipewo mabhonzo ndobva wapiwa mabhonzo. She began to complain. Zvanzi but hapana kanyama. Zvanzi ayo bati mabhonzo ka. Saka unotozona kuti kuna vanhu vanoda nyama but vanoda kunyepera kuswera kubhonzo. But mind yake chacha iri pazvinhu but ada kunyepera unge zvinhu hazvidada kungofa kuti aende kudenga. Hakuna asingade maresources panyika. Panyika haisi punishment ka. Tiri panyika pano pane kwatiri kuenda.
shoko rinoti nyama ichaora kwete mungaiora saka unototenga nivhiya panyama inoora iyo unotoichagazvezvo unotorwa protoni baba unotorwa zvikendikeike panyama inonzi inoparara why because iprocess pane kwazvichaitika but not now. So the challenge iripo ndekuti tawanda vanyengeri afundisi venyu anoparidza kuti receive your house receive your car hazvisi zvamwari. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwajehovha. Nyika the physical world is the end of the Lord. Mwari pane paanotombomira zvemweya oti ini ndiri mwari muridzi wesirivha nendarama. Kana iri ishu yebhaki yemari manje mwari anototi mari ndeyangu chechi ndedzenyu zvimwe zvizo ndezvenyu but pamari apa ndiripo. Silver and gold belongs to me. Saka unonzwa kuti zvane basa rese muri kunyeperwa nemapasta enyu tida kuenda kudenga kunozorora. Vhangeri rekingdom riri in 2 dimensions. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are here to make a difference, to make a change. Alisanda mozwa demon rinoti munhu apinde denga. Pese panoitwa deliverance. Akuna demon oti hainde kudenga azviite takabata apinde. Demon rese rinotaura zvinhu zvepano. Arorwe, achate, aake. Ina Satani achida kudhila nezvinhu zvepano. Anozwa ndikakufrustrate pano zvadhako. Ndikatongufrustrate pama-issues ari physical. Hauna kwauri kuenda. So that the challenge in the body of Christ now, takaignore the physical side. The other side of the gospel. Jesu nyakuwanza chingwa. Chingwa chiri physical. Ndiye akatoparidzawo futi kuti ndiri chingwa cheupenyu. Kureva kuti paupenyu pane chingwa tu. Munhu ararame nechingwa bedzi. Statement iyoyo vanhu vakapotsa kuinzwa. Aikansele chingwa. Panonzi munhu ararame nechingwa bedzi. Pari kunzi pakurarama. Pane ka-fraction kechingwa. Ukakashaya unofa mwari ariko. Hove inoraramiswa naMwari. Iri mumvura. Ikabuda mvura nyangwe mwari ariko inofa. Chinoiuraya chii yabuda muprinciple yelife. Life takaipiwa naMwari iri breath inosustainwa nezvinhu zviri physical. So gospel rikashota zviri physical. Although pane area yakuti vamwe vanozomajor in the physical, but there is a fraction yatisingafanira kuignore kuphysical side. Shoko rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukanonamata uri muchechi kana ukatsanya kwanakadi hakuna denga parinovhurika kuti madhama. Yakutoda thinking kufunga wega kuti anobva kuna Mwari but anowanikwa kumaraini kwawo. Yes. And anotopfimbwa sekungori kuita zvokunyika. Ndeipo wadi hapana zvemweya kuti iboshakata anoti kumurika. Unotenga unokwana why the physical side. Jesu akamutsa mwana waJairus ndokubva apa instruction yekuti mwana zvaamuka mubikirei. Sei Jesu anoti mwana uyu abikirwe because mukasabika anofa futi. This time akurayiwa nehanga kwete nechimwe chinhu. Kurati kana pane instruction yekuti Jesu anotomutsa munhu woti mubikirei. Kurati there is a fraction yatinofanirwa kunyatsoziva kuti iyi fraction yakakosha mukurarama kwemunhu. So the gospel unawo radividwa pakuti pane vari kuzviti tiri vamweya tiri vekuenda kudenga. Yeti tese kudenga kuri kuendwa but kaendero kane nyaya. I respect Moses. Faro pane paakamboda kuronga nyaya Exodus akati endai siyai vakadzi siyai mombe. Moses anga kuramba. Why wrong Exodus? But the devil anogona kupa wrong gospel. Nekuti aendai kudenga no problem zvepanyika siyai. Moses akabva aziva kuti tikaenda tisina madzimai mawani. Saka munhu ngaende namadhamu. Kana ine mombe ngatitakure mombe tisaka nyama kumberi. So there are times Satani ada kuti siisa zvinhu zvedu. Nokuti vanhu vane picture kuti handifunga zvepanyika ndizvo Satani. Anomanipulata masystems zvinhu zvakasikwa naMwari. Satani wakapinda munyoka akanyengera vanhu mugarden. Vanhu vakurumwa nenyoka murenje. Mwari ndiye akati Moses gadzira nyoka. Kureva kuti nyoka yanga ine use. Moses akatogadzira nyoka yebronze. Vanhu vakarumwa vakasasa nyoka yaMoses vairarama. Vachirumwa futi nenyoka. So there are times yekuti toda kugadzisa zviri physical nezviri physical. Maneeds nemachallenges atinawo in the body of Christ. Anda kuatendwa nema-issues ekuti tikaignore vhangeri riri muphysical. Saka mwakatitanza aiwa imi muri ma-motivational speakers hamusi mafundisi echebhoys hamusi kutorova rimweya. Ndikati truly Mwari unotoraiza vanhu vanotomotivate vanhu because there are people who need to be motivated. Kune vanhu vekuti they are too spiritual but vanoleka motivation. Vanoreka inspiration. Ndaimbotaura nemumwe aizvo hanzi mufundisi namatirei ndakurega Ford kana no it's fine baba but sati ndakunamatirai. Makanamatirwa nekuti mutange. Because pane chaunotanga nedecision. Unogona kuchidhika futi nedecision. Wakatanga wega. Yes. But mbondera dzevo vhesi inoramba zve40. Ngati ye40 haidi scripture baba. Ukaverenga chikontainer chemogo chinokuudza nokukwadza. Padenja ipapo
Papa munhu anenge achitoda vhesi baba vhesi yoramba dende chakatonyorwa ndokuuraya hazardous dangerous vanhu munhu achitoda kavhesi kacho noti vhesi ikashaika anoswera ari kudenda. So you see kuti the challenge yatinayo now in the body of Christ ndeyekuti tine vanhu vekuti havadi kumbozvireleta vachiita sekunge vari kubva nevanhu kuti takabva uko. Ini nemudzimai she knows me better. Tatiri kunyika kunoitwa zvese. Pandakaita step into the streets ndakatomboya neengo yetestimony yangu. Pano pano ndaitombonyara kuti vana vangu ndimona mukuru akatorohwa. Ndaitoti kuti musikana wangu akazvinzwa anoti kudii but Mwari vaingotsimbira mande tell these guys why because nandiri ikoko ivo vachiri ikoko kunobvika. Ndaitoenda kuzvifeo tinorara ikoko. Ende uriko unenge uri munhu hazvina kuti munhu anoenda kwake akaipa anenge ane mweya wakaipa iye haana kuipa. Why because chiri mari ndo chine power. Tiripo taitombogaya kuti andiri kutamba aite. Kana uchiita zvinhu izvozvega time yaunozodiscover kuti zvinhu zvazvina kunaka izvi wada kubuda mazviri unomboita a good mind but a good mind haisi greater than an evil attack. That's why munhu anoticha biology professor pauniversity anoreva nechemberi sinaenda kucreche anotopenda musana iye anoticha mabhonzo but akanokombaniswa nekachemberi kasinaenda kana kuprimary isiri rekuti kudii chiri spiritual chiri too powerful than chiri natural. Tiriko taitobata mushaya sokuti handidzoke futi madhiri andiri kuita aitai but good thinking haikunde spiritual attack. Uchitambira friday unongoti arega ndingofura ndino munhu wangu zviri sei ndokutenda kwacho. So there are times yekuti ukadownloada life yako kuti I thank God Mwari akandibvisa ikoko kuti ndigone kuudza hama dzangu kuti kunobvika taitonwawo taitoenda kuzvifeo taitodii but I thank God Mwari akandipa mudzimai aingoramba achichema achinamata. There's a clip andaimbotara so kuti rudo rune madzimai rwakaoma because pamwe pacho paaishingirira dai ndiri ndaenda. Imagine unanza kwabva kuma 1 obvunzwa kuti ndonguva dzekuuya wotoganza kuti vamwe wangu asara vamwe wangu asara ndikutoriziva dai kuti watondida zvakanaka kuti murangurasara but unyanzoona kuti kane kari karafu so itonongomutobvisa pane kune kuchitobviwa. So we thank God for the grace. Saka Mwari kune kwaakatibvisa but anoda kuti tirelate nevhangeri kuti vamwe vagone kuziva kuti kunobviwawo ikoko. Sa tine vamwe vanovanziridza vanotanga anobvira vaita kana skiri kana 1 kana ari pamberi pevanhu so apa anotanga ana kana skiri rakaita kana 1 but Mwari paakakubvisa ikoko vane a reason so that you strengthen your brethren. Madhiri ese kuside kuti aita but vamwe enda munhu ari bho. Saka iti ndikamira ndotaudza ini handisi bho ndakatoitwa bho naMwari wacho kune kwakabviwa ende hama dzangu dzichiri ikoko kunobvika. So vhangeri rangu ndere grace but ndichidownloada to an extent yekuti I remember what day ndaibva all night ndo pandaigara kuwadzana so ndiri kupfuura nepabhawa so pane timu rokunwa doro zvanzi wadzikaita kuti pastor dzedu dzepana first anzi dzinotivaraidza because there are times kuti vamwe vanovarairwa vamwe vanodzidza. You cannot take that from people. So zvanzi dzinotivaraidza kana uri pastreet undononoka graft dzakapenga but pastor aro egasi pane munhu aitengesa huku zvanzi chingowapa huku 1 pana kusara nchibhadhara oza uri kumbanidzwa ndikudya huku yesapota. So there are times yekuti vamwe vanhu vari kutera mafanza vasi vatendi. Saka ndoimwe danger yatinoita ukamikisa necomedy unopedzera waane mafans more than believers. But we just pray to God kuti Mwari uchamutsa mweya yavanhu kuti vanhu vanyatsotenda vanyatsobata pashoko because kunakirwa kuri right. Bible rinototsindidzira nyaya yekufara rinoti rejoice or I say rejoice because kufara kuchechi kunamata haisi hondo ufaro rudo rugare rwamwari but ne picture yatakapiwa yekutoti unofanira kurodza kuti munhu ngaacheme urodza kuti ari serious because hapana bamba kuti uri kutochema nhamo dzako you're not spiritual une zvawagaya zvinhu zviri kunetsa uri kuchema but you must come to a level kuti kana kuri kuchema you must be led by the spirit not by emotions feelings or anything else. So the challenge yatinayo in the body of Christ now ndeyekuti takacomplicata zvinhu vanhu vaakupinda chechi havachanamata. Why? Because kunamata kunenge kunodhura nesystem yevanhu than kunamata kuri spiritual. You see kuti kuona munhu waMwari sometimes kuri expensive but kuona Mwari free. Call unto me, I will answer thee at free of charge. But kuti uonewo maprotocol kuti usvike kune vanhu vaMwari sometimes is hard. So Mwari unogona kungoisa vana tsano vasinawo kufunda vasinawo zvinhu zvavangaganze nazvo ongodza kuti vamana madhira yaari pachena Mwari anototida takatodaisa kutina matenda. So izvo zvinozvitendera Mwari mani because kwatakabva